maoko kungo ndovani kuti maoko aiwa tatenda tauya ndonzi mona the Minister of Transport. I'm out of job. Ngone mwana akazobudisa mwana akazobudisa mwana sindinongorwadziwa nomwe ndo akazobuda nemwana ndochindikundirwadza kuti wakasiya mwana wake mubhazi asiya mwana wake ane 6 months mubhazi apa wakatsvakisira golode ndabuda nemwana wangu vamwe wakakwanisa kubuda nokuti vanga vasina vana asi yanga mwana wake waisira golode ndabudisa ndinokuti chisina yazvo mwari vakachengeta pane vakabuda chisina yazvo tinongoti pei vakambotichengeta zvese tikangwanisa kugokoro kune zvakanaka. Saka paakauya kwatainge tiri kumba uku tikamakwira anga ari mabhazi akanaka kunzi tikatofara munhu wese akatofara kati mabhazi akanaka tikakwira mabhazi vatikauya saka zvakazongoda kutinetsa handiti idusty road ine zvimikwidzo saka bhazi rara kudonetseka chimikwidzo chidikidiki kuti rikwira zvisikati maybe asiri kufamba madusty road raiti rikadaro robva ramira rohita kufura nekwirawo rotanga kubudisa chutsi chinokachidza rabudisa chutsi ichocho rinenge rakamira ropfula kana kwe 30 to 20 minutes rostatwa futi saka takasvika kuBernard zvinhu zvaimboitika saka tatosvika kuBernard tapa 10 o'clock kuenda kuBernard second bus yesame company yakatonzi yafu yanga yakazara futi 1 isusu bva tasvitswa nebhazi ratatina ina takazoita varadzoka back kunotora imwe lodhi vamwe vanhu asi vanotonzi vanga vatofamba netsoka saka bhazi riri rakabva ratichitsa fright manheru taenda kuchechi sande chikanzi muri supposed kutorwa na7 tikaita kalikiriki kuti tina 7 tikaenda kubhazi hadzisi dzonguva dzatakazotorwa takazobvapo kuma11 paBernard vachiti hatina fuel vanova kuti how come makagara kwaisei hamuna fuel sei ndofana kangozvezvekedza kufamba nechiuya kutadi roti vazotsvaga fuel vatsvaga fuel yakangotsvaga shoma futi tazofamba taakunda nemachiki ndobva wakazozaza full tank rinofunga saka bhazi ikongo kwese kwatakabva ikoko raingoita zvacho zveku heat and cooling vanhu vachingoti zvinoza tinosvika umwana vachiti vanhu weye hazvisi safe saka munongoziva kwa mwana vanenge kuti taneta nerwendo sinzi takarira kuenda kumba mumwe vachiti tikasara tozoenda nei sesu tatisisina kana sendi tikasara tikadzika tozoenda nei kumba kwacho saka tatingori tisina option pakuzodzoka takanga tikufanira kuma8 zvakatsoka kumapasi 10 to 11 rava kutanga kuita ndona kasi mango madhesi kaya makadugadzira amene kusamba bizimba saka tiba tangoita patience kwekazi saka mabhazi anga ari 2 aiti rimwe rikaenda kumberi riri kumberi rereka raifane same problem neriri kumashure rikagadzirwa rikaovateka 8 saka aingoita zvekuchinjana svikira tisvike munomarisave saka patakatanga kuona kuti bhazi riri hatisvike tatenatenoshaurudai
ranga rakutimira sechigayo zvaranga rakuita chiburitsa chungu. Saka pane first stop yatakamira varume vanga vari panze vakanongedza bhazi tiri mukati. Saka vanhu vakatimira pane zvikuitika, vanhu vari kunongedza bhazi. Saka vakadziti vakati isusu vakadzi ngatigarei hedu kana tikadokerwa isu hatichadi kuita sei kukwira bhazi. Takaita mandakatanwa nevarume plus tatinaona mufundisi. Saka zvakadaro izvo takabva tangusimbiswa futi nadrive zvikanzi aiwa vana mama tinoita sei tinosvika. Asi bhazi raimboratidza kusafamba zvakanaka. Aiwa, abva naro ikoko ine makarikwirira kwaBernard. Aiwa, munoita zvakanaka. Aiwa, tinouya tichiona kuti murisei. So she probably would like for me that's that's probably it's like freeze. Like I need to check my name. That's nice. Now I'm coming. Pachipatara ndichiona vari muchipatara ndoziva kuti kana vabva muchipatara vanenge vasina mari yetransport kuenda kumusha. Saka ndosaka ndakwanisa kupa $100 each munhu akuwara patsaona ipapo kuti musi wavanombuda vafambe zvakanaka. Zvinoratidza kuti ndakwanisa kuafodha mabhazi vanofamba navanhu vanofanira kuita mokera kumeka sure kuti mabhazi avo akamira zvakanaka. Ingadai isina kuti ingadai kunzi mudziyo wanga uchishandiswa nevanhu wanga wakanaka. Saka tiri kurwadziwa asi hakuna zvatingaita. Tinoti basikeli ngadzimene kunyaradzwa tichiziva isu kuti nyika yedu tiende mberi tinofanira kungobatana tichiita zvinokupenda president wekuti ukatarisa maprograms ese ariko ekugadzira migwagwa ekusimudzira zvinhu akanangana nekuti vanhu vararama hana kunanganisa vakurasika asi vanhu isusu tisi tinozorasika totadza kuita zviri kwazvo kusvika panguva.